Ladies and gentlemen, welcome back again to yet another interesting episode with Mutumwa Masango. I think to create a program inonzi Mutumwa Masango because my episode why does it? Awanda. Mutumwa. Tofana ngoita show beta nasimangaro afesika flexa. unomboona mhepo izi. Abulazi Mutumwa ndo smart anobona ana butsi wakapfeka. Last time wakapfeka mabutsi atakazonzwa price yayo takashaya zati tochiita sei man. Ne Rolex watch. Kutenda chinendekano chekuti zvekungopfeka wakacheta nditeka. Nekuda kuti kana uri munhu waMwari. Unofanira kugara uchiratidza uri munhu waMwari wakakomba kudara. Inonzada kuti noanpfeke wachi. Kani ndipfeke ndipfeka kuraiti. Ini vanopfeka wachi ndikageza. Pamandoibvisa vaida ndaikanganwa mubathroom. Kana ndokanga kutoipfeka nambotengerwa ana sheriff. Wachi ndakanaka zingene. Ndaipfeka kanenga 2. Apa ndaipfeka kuraiti. Chinza no wachaipfeka kuraiti no vanhu vakaisa zvimutemo yoga. Inyaya kuti meboita basa rakaomarara. Inokusvika ndogara panapa saka ndopfeka kwadoda. Iyo watch inopfekerwa kunzi nei makaipfeka ku left isiri ku right. No kungojaira kupfeka uroko iroro. Inyaya yekuti zvinotonzi varume vanopfeka kuuchi ku left wakadzi vanopfeka ku right. But inyaya yacho yakabvira pakuti varume vaenda basa rakaomarara ende vazhinji vacho vashandisa right. Saka pavanenge vachiita zvavanongoita munhu kutsemuka kana kuita sei wabata metsa yacho. But isusu yedu tinongosvika tokula down panapa totanga kutaura togona kupfeka ku right. But ichiri relevant here watch mukore uno. Ndatobvunza kaipfeka. Zvinotodiwa manje. Munomboitarisire kana ndebe. No. Chinhu ndotombotarisawo. Nguva ndona kuti toshanda. Saka chinhu chekuti bozi ninyango ndakaipfeka ndongobudisa fondo time. Zvatofanana zvochinhu chekuti chi. Unenge watojaira kana wajaira zvinhu zvako unotongoita zvinhu zvako. Zvako. Sparks akajaira pfeka magirasi. Nasanda jaira pfeka magirasi. Aisitaka akatoshaya magirazi. Antonenge pachinhu chashota pari. Azvichida kushuta zvitoshutu. Totoshuta magirazi manje. Anyway, Mutumwa. Yes. Muri sei mumepo? Mepo mukomasiku muri right. Muri kungoona tichingofamba. Tichingokomborwa naMwari. Zoda ukangomuka souri mupenyu sonoti Mwari maita yenyu. Nokuti kuna kutoshaya nguva iyo yekutenda Mwari. Naizvozvo zvipoze kungomuka uri mupenyu chete. Handisomboona mavidhio enyu muine munhu abatwa nenyuchi kana robuda makonye kana vanhu vakanamirana. Alright. No, chinoitika ndechekuti simba rinosiyana. Handiko ikoko. Saka kana miti simba inosiyana mukuedza kuti hamuna simba racho here rezvenyuchi izvi. Rezvenyuchi handina simba rezvenyuchi ngomasipasi. Because kuna vamwe vakatumwawo nematumiro avo. Handingade kuti ndiite zvinhu zvokuti ndozvigona tisingazvigone. Bozi wakati vasingagoni unopedzisira wakunyepera wakuita mabhidhiri. Unorohwa nevanhu. Orohwa nevanhu. Kuti mbichana. But pana vanzoitika zvenyuchi panenge pachinzi taita nyuchi kuti tibate mbavha kana kuti something like that toda kudzosa mari yedu. Munokwanisira kubatsira vanhu kuti vanhu vakabirwa, vanhu vane zvinhu zvikwereti zvavakuda kuti zvidzoke chichi. Yes, mukomasiku tinobatsira asi hatitumire nyuchi. Mune mabatsiro atinoita. Asiri yekutumira nyuchi. Because mumwe nemumwe ane muitiro wake andimapona. Because tikasida kutaura zvakawanda tingatopinda mumunda mevanhu andimapona. Kuri kuti mumwe munhu anenge ane midzaniwo. Anenge ane midzi dzake dzenyuchi. Dzenyuchi anditeka. Asi ndika chekutiwo pamanenge wakatumwawo nemutumiro kuti dedza nyuchi itai zvakati. Isusu hatiite izvozvo. Ini ndinongoitawo zvinhu zvangu zvandinokwanisa kuti ndiite. Zvisinei kutumira chinhu. Asi ndinemi kuti ndinogadzira. Kuti zvaitika izvozvo kana ari munhu abirwa kana chimwe chinhu chaitika chigona kugadzirisika nokugadzira. Alright. Ayo. Tisinganyanyotenderera kunyaya dzenyuchi. Dzana Soldier Love nana Solomani. Toda kuenda panyaya ndaona yakati koshei. Pane audio yanga ichitenderera. Ndaona macomments naona macomment awo. Ndaona maprofiti anga achitokomenta achiti munhu uchomuziva. Pane audio yanga ichitenderera munhu anga achinzi mufundisi kana kuti muprofita kana kuti ndimadzibaba andinyatsonzwise. Anga achitaura iye kuti akanoromba kuMalawi kuti awane simba rekuprofita, kuti awane simba mukereke. Handiti. Saka anga achiti zvinhu izvi zvakuita sei zvakumunetsa maybe achaziva basitropi kudzokera Malawi kwaakazvitora here nameno. But nyaya imaiwonawo
Yes, ndakaiona mukomaziko ndikatokomenda nazo tikati ano kana ane dambudziko rechokwadi ngauye tumubatsire. Auye tumubatsire because chiripo nchokuti tasinochitaura kuti pakunamata hazvifanira kunge tichiwedzeredza. Ndosaka uchiona tisu kana tine vanhu 20 mukoma Sparks. Vanhu 20 tinongogutsikana vanhu 20 wapi? Iwawo handikuona. Vamwe vanobva varanda level pamusoro kuti ndobva ndatorira chaizvo asi manje ukazvirira nokuwedzera kureva kuti hazvina zvinoita mangwando zvakanganisa upenyu hwako. Yes, because ndakanzwa kuti achiti ndatizwa mudzimai akatiza zvisine mwana vakupota uchitisangana nemishonga uchitowashereketa. Saka kureva kuti nhau iyoyo isusu tichitarisira kuti vanhu vakadaro kana tati ngavauye tokwanisa kutovabatsira asi chinozoitika chekuti vanhu hawaone avauye. You know that. Aufana nevatete andikuona kuti vanhu tikavatsvaga ndakati ngavauye tovabatsira ndiri ready kuti ndise field tiende kupi kunovabatsira havana kuoneka vanhu vaye havauye andikuona. Unoziva nyaya yacho Sparks? Ndebi. Pashow patete Tilda pane mhuri yainzi zvidhoma zvanetsa zvekuti foni yatete Tilda yakadzimwa nezvidhoma. Peni vanhu vaya vari murodhi kuda kuya kwatete Tilda mota ikaita accident pakafa vanhu 4. Hanzi maprofita akauya 10 ndizvo. Hanzi kuya maprofita akawanda. Achitadza kubatsira achirova mavhiri. Andoona. Saka takabva tati mutumwa munoda here? Bora muchiri kuda here? Nanhasi tiri kutoda tikutovamirira kuti ngavauye. Kana asina mari. Handi panapa takasajesta kuti isusu vanhu ngavauye for free. Totoisa fiyo yangu indovatakura for free. Kana vachitara shoti dambudziko riripo totoenda kuvabatsira. Toda kuona zvinhu zvakarova vanhu vachizvozvozvo nezvakavadzingidza maprofita. Toone kuti zvinotidzingidzawo here. Pamwe vari kukunzwirai tsitsi. Mukomaziko zvoto zvine mazera. Hatinzwirwe tsitsi pazvinhu zvakadaro. Kana une dambudziko havafaniri kutonzwirai tsitsi handiti. Ngavateste simba racho. Saka chinzi testai simba kuti simba raMwari racho riripo here handizvo. Kana simba rasati handiyabhura zotinokundika asi raMwari handitese zvarine harikundike. Yes. But pane banda kuti munyatsotsanangura. Muprofita atakaenda kuMalawi akanoromba simba rekuprofita. Imimi kuchechi patinomboya tiita mainterview munoti kana mune mafundisa munotobatsirawo maprofita munoenda sei namunobatsira. Hazvina kufanana ndire zvinezvi. Alright, zvinofanana zvakatofanana asi nyaya iripo ndeye kuti uyu akazinda kunotora mishonga handimokona 2 uyu mukona kuti anzi ndanga ndisiri muprofita akaita chiprofita chokutenga handimokona zvakafanana zvakasiyana nini indakazvarwa ndikangokura ndiri mwana muduku ndichitanga kungoprofita ndiri muduku anditeka kwati handina kukireshewa mweya like vazivana vazhinji vazara mukati makukireshewa mweya handimokupona munhu yakafanana nenika inini handina chiprofita. Yes, moenda kun'anga motogadzirwa nen'anga motemerwa zvanamusoro wegora zvokuti mufembere handiteka makutofembera kureva kuti makutozviti muri muprofita makadai semadhimoni edona kureva kuti makuzviti muri muprofita kureva kuti maita chiprofita chekutengera saka chiprofita chekutengera manje hachienda kwachinda sei pachinoenda handimapona. Mubvunzo wangu munenge musiri kupaona ndokuti ini handisi muprofita uyu akaenda kuMalawi asi inini ndokwanisa kuya kwamuri here mukati ndisiri muprofita ndotobva ipapo ndakutoprofita. No, chinoitika ndechekuti ndonge une chipo chacho. Saka vanouya kwamuri vanenge vanouya kwatiri chimwe chovabatsira vanenge vane chipo chacho handiteka kureva kuti anoda kungosimbiswa chete handimapona saka tosimbisana kukireshera kutira kuti pano kuti vanenge vachiti kuratidzwa pano mwana ngozonza kuti kya handiteka haana chaanoona kureva kuti ivo vanhu vanosumudzirwa kusimba ravo kuti riwedzere handimapona kureva kuti tinomuwedzera pakumunamata tongoti ngatiwedzere minamato right kureva kuti ane imwe level anofanira kusumudzirwa kuti aende pamusoro chete. Saka zvasiyana uyu manje uyu akaenda kunotsvaga zvinhu manzo zvasiyana manje because uyu akaenda tsvaga zvinhu uyu munhu ari kusumudzwa ane chipo chake kudhara than uyu akaenda tsvaga zvinhu zvichamubatsira kumuudza kuti chakati ndikuona kureva kuti chero anobrandisa vanhu haaone vari muchechi chinhasi akati akuda mari yakati vanhu vanongomba mari ipi iyoyo ndokuda kuti vanhu anenge achishandisa zvidhoma handinoona zvikwambo handimapona saka kureva kuti akawedzere akatora zvinhu zvokushandisa pabasa raMwari handimapona. Then imi mati makatanga kuprofita muchiri
muchiri mudiki ndandakagara nemumwe nezuro anonzi Commander Ibrahim anoita zvekuprofita so aitaura iye achiti muprofita wese waunoona muZimbabwe whether ndewechechi mapendecostal oro madzibaba oro masowe oro chii hanzi hakuna muprofita ari kuprofita wekuti kumashure kwake kudzinza rake hakuna simba in the sense yekuti kudzinza kwake aribva mufamily yevanhu vaishopera kana mhuri yaun'anga. Alright, totenda zvinogona kudaro asi chipo munhu anozvarwa nechipo chake naMwari. Tu kazhinji futiwo wakakura muchama munhu waprofita sure unogona kuti wamuprofita because like amai wangu ini muprofita. Alright. Amai wangu muprofita inini wakandibereka. Asekuru wangu inini wamaiona vaitaura nendimi vai yajodzi amai wangu ugweri vai. Vaitaura nendimi bishop. Muprofita nditeka. Unonzwa chechi kwa mazuva mazangu kunorwa ndimi dzadzato interpret kwa baba. Ndikuti kwa apostoli especially vanongwa nehistory dzekwamugodi. Yes, isusu majaita kuti iwe muprofita nditeka. Koziti imwe yanzvadzi amai wangu futi muprofita. Baba wao amai wangu inonga muprofita. Saka ana masango tudiki kuti tinetwa to maprofita. Tinogona kuti tukanamata zvakanaka kuti chipo chatogara chiripo. Mwana wamakanika nemakanika. Alright. Angonozipeza to makanika. Wasana tonamata vanasonamata zvikutere. Zvinoitika kuti that's why it's okay. Vana vangani vatu vakakurira vamwe vana vamai vangu inanditeka vatakaberekwa mwana tori namwe anditeka asi takaberekwa takawanda ndimapona kureva kuti chiprofita chinoda kushingairira chine chipo zvipo zvakadzikiswa naMwari zvinhu zvatotumidzwa kuti zvagara zviri pauri like isusu chechi kwedu totoziva kuti isusu chechi kwedu tunoita zvatoita kuti munhu akazvara mwana ane mazuva yaanogara ekuzvinatsa anditeka yaanozonga achigara kumba asingauye mukereke anditeka ane mazuva yaanozouya mukereke osunungurwa kuti akunamata mwana etotoziva kuti mwana uyu auya achava muprofita vamwe vanhu vazhinji vakatogara kudhara toziva kuti mwana wamazvara kana mwana ari munhumbu machava chi muprofita kwedu tinozviita izvozvo ende zvichizoitoitika andi kuti wakambonzerei kuti kureva kuti nyaripo ndeyekuti mwana achizvarwa nditeka anotozvarwa akapakata chipo chake umwe ndodza mumwe mundenza mwana uyu achanga uyu mwana achararamira munyika yekunze pamunoti mwana anozvarwa akapakata chipo chake totofunga kuti chadada akapakata ndechipi chipo ziko anozati mwana anozvarwa akabata ivava ndomune mune chipo chake maoko. Yes, zvakafanira mukoma zigone mamusingafungidzira kuti chasvika palevel yamuri asi Mwari anotonyenzerani saka kuti chakusvitsa pauri papa kungwara hakusi kungwara chipo chako munhu asingatogone asina charisma inoti kuna mwana zvosvika dasona mazuva ano nyaya dzatoita nyaya dzechiprofita dasona mazuva ano kuti machechi awandisa because inoti kuna mwe akazvarwa nezvipo zvakafanira chiro bhaibheri chakuverenga chaipo chaipo kune mumwe munhu ane chipo chekuverenga bhaibheri chisingaiti revelation. Yes, andokona ngechiwenga wani akatongereka chipo onje mazuva ano njwana chakuti akangoziva kuverenga amwe akaziva kuverenga varamba pana chiwenga vaignore pana chiwenga aiwa no chiwenga ane dzimwe nhau dzaanoziva dzimwe dzaanorasikawo anomapaona ka vamwe chanotosa bhaibheri vaweka vamwe chapanotomborasika unotoona kuti aiwa vhesi ataura ereka arikududzira zvipi izvozvo asi kungoti kwangu ini ndasindakati kwangu inini kune vanhu vanoverenga bhaibheri stereki inini kwangu ini pachangu inini ndinokangomirira pakuprofita nokuzongodzidzisa dzimwe dzidziso dzemudzimba anomapaona saka kureva kuti tine zvipo zvangu zvandinacho chipo changu chandinacho andinokanaka kozoti kunosvika kuna vakomana vangu vari kwangu uku vanotaura bhaibheri nemusoro vhesi rakati rinotaura zvakati vhesi rakati rinotaura zvakati kuti chipo andopaona saka kuti chipo ichochoka unotoona kutoti vanhu ivavo ndo vachinji vedu ona machechi mazano awanda because of munhu angoti akangozwa kuverenga bhaibheri chete akutovhura pentecost pari pamatora nyaya yechipo ipapo pakakosha because ndataura chinhu chatisina kunyatsotariswa chekuti vamwe tinisi kutoziva kuti chipo chedu chii munobatsira here kuidentifya chipo chemunhu because zvezvi kune vanhu vari kumagaba vari kungobvisa matai pamota asi pamwe atori nechipo chainacho chaasiri kuziva. Yes, chipo chiriko titoziva kuti uyu munhu ane chipo chakati uyu basa rawaendarira risindo rako masiwedu toziva kuti munhu ano iwe udaenda kumaina kusi kwako unofanira kuti uite zvakadai kana zvokurima kana uite zvakati kana uite zvokuvhura shopu andopona. Yes, saka munhu haana ane chipo chanenge anacho kuti kune mumwe munhu like ndine munhu ari kuamerica zigo uyu munhu ari paamerica uyu anditeka kungoti chete unoziva kuti munhu iyeyu akarota inini nenhamba dzangu dzefoni ari kuamerica akarota inini nenhamba
dzefoni zvese munhu iyeyi uyu ari apa ndomuona hamuna kuvhunduka ano ndakabvunza munhu iyeyo ukatarisa munhu iyeyo andatenderera ane chipo chake chaanacho anditeka abatori munhu akafunda kandikuona akatopfeka magauni yes asi munhu uyu chipo chake haisi kuda sei chipo chake haisi kukwanisa kuti anhingirikini aite zvezvo zvekuti chigone kupatsanurwa orati chipo chifa zvachiri asi kuti andatendera kuenda kuna Ghana ndatenderera kuenda kunyika dzakasiyana siyana nditeka ndichitora kuita sei kugadzisa nyaya yechipo chipi yechipo ichocho nditeka asi zvakaramba musuno ndanga ndiri kuUganda zvakaramba anditeka asi ndakazotanzi ndakazotakarara ndakanzwa inzi enda kuna fonera yamunhu anonzi Masango madzibaba Masango kuZimbabwe namba yawe namba ndobva andondiridzira foni andopaona uyu awe munhu wechi8 pane vanhu vazhinji pane mumwe munhu akabva kuBorodale akanzi fonera namba dzamadzibaba Masango ndivachienda kukubatsira pakuzvimba kwakaita dumbu urikuona akauya munhu iyeyo akazvimba dumbu akati ndangonzi ndiuye kunoko ndakanzi ndifone panamba dzenyidzi akafona zveshuwa akauya ndikatomubatsira akapora andobona sakura kuti yes sakura kuti pane zvipo zviri muvanhu yes tiri pazvipo ipapa todzoka pakanetsa 1 million yaProfet Makandiwa yaya Prophet Miracle Paul wanga kutaura nhau dzekutsipikwa chipo chako manje chinotsipikwa here manje already kutsipikwa kwechipo kutoripo vanhu vanototsipikwa kuti mchanaba chechiko yes andokona chinenge chichiitika like wakatara nyaya 1 million kutsipika kwacho kumbori kuti unoona kuti kutsipikwa zvakunoita manje tachita nyaya dza 1 million andikuona kuti vanhu zvakafanana tomboti isusu zvakafanana kuti like vakaenda vachiti tsaenda vanhu uzairi mukwamasi kuti vanhu vakaenda vachiti isusu tatozviona zvinhu zvatitika asi vakashaya simba pachipinda vatitika vakasvika kukanganwa zvawaona hanzi nawo ndavhungidzwa nemalaitavhungidzwa nemalaitsi anditeka asi chete chekuti kutsipikwa ndasochita kuti isusu kana vanhu vachienda kumaprofita usangosvika pamuprofita wese achingouturika uroko mapanzisa mukwamaziko emumwe kuti muchitoratidzwa zvakasimba imimi musvika pandiri ndoita godo nechipo chinyi chamunacho ndobva ndakuturika uroko ndatotsipika ndoita godo ndotora chipo chipi ichocho kuna vanhu arume kuna vanhu vanotora zvipo arume kuna vanotsipika vanotora zvipo zvevanhu variko masuo muno vanhu vakawanda vakatsipikwa vari mumasuo vaifanira kunge vachioprofita asi akatotsipikwa munhu iyeyo chero pasowe pako zvotanga kana kumutungamiriri wako mukuru wako womweya iwewe atona zigo anenge autopika anenge ane chipo chomweya otokutsipika kuti zvinhu zvako usatomboona kana anything saka vanotsipika zvitoriko zvezvokutsipika kokumabasa ndokwanisa kutsipikwa unongototsipikwa basa chicha kuti samanager aroti wangogara wakakotsera everyday ototsipikwa yes otogara kuti wakatokotsera everyday watonoti otona kuti iwe uzamanager undipaona mulungu autadzati hamuna kukodzera paumanager imimi because makaneta tsipikwa nani tsipikwa nani lot is going on mastreets mwe hapana mnhu akamutsipikira pachipo chake chipo chake hanziko zvinoitika mutumwa panapa pakatanga kutorwa nyaya yaka ndikaona nyaya dzedzi kuti nyaya dzacho inini hazichandinakidza ndokona kungobatwa nehope saka kuti hanzi pamwe wakandakatsipikwa aiwa no kuti unogona kubuda muzvinhu zvausiri kufarira zvafanidi unozvati chitandara mumba pamwe pana anofarira wrestling ukatinoti wrestling handifariri unokodzera hausi kutsipikwa ikoko uona saka kuna kuti kutsipikwa kuripo kune mumwe munhu anotora chipo chemumwe munhu uzoti uyu ane chipo chemari rega ndimutsipike omutsipika chipo chemari chotofara saka kana utsipika munhu kutsipika uko ndokutora chipo chake ka unongomutsipika kuti asaprofite chete kazhinji vanotsipika munhu otora mapowers aya futi zvakare kuna kuti pakushanda mhiko dzisiri right andopona saka zvitoriko zvinizvo zviye kongozi inotsipikwa sei right muchinoita kuti ngozi kuno vamwe vanozivawo matsipikiro kuti ngozi iyi yanetsa rega titsipike nenzira dzakati shuwa inotsipikwa yes inototsipikwa zvatopera kutsipikwa kuripo bo ndaifungidzwa kuti ndingana kuri kutsipika ndikafanira munhu akutsipika chipo chako anogona kuchitsipika but achachitora iye kuti achishandise iye vamwe vanochitora vachishandisa zvaamalevels esimba manje andimugona mukunamata muri kuitwa zvese zvese yes mukuitwa zvese zvese mukati
unoona mumwe munhu angona to ngachitoratidzwa zvakanaka ndaratidzwa inini pachechi bhozi pachechi zvakaita kuti isusu chishikwedu sototi yangu vai varoti yangu vai varatidzwe kuti varatidzi vanotaura kuti indaratidzwa baba ava vachidonhera mugomba handiso zvinorevei waprofita wodudzira kuti ano nyaya dzikamira dzakadai kana ndaratidzwa baba ava vanobvudzi jena musoro handiso zvikurevei kuda kuti waprofita ndese kuno waprofita nevaroti handiteka kuti munhu iye akuratidzwa iyeyo akaramba akashaya munhu anomuitira godo akasimbiswa akutoprofita akwanisa kupatsana zvinhu zvakuita zvaari kuona. Ayo pane nyaya yandandichinzwa ndatoshamisika kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika pano panyika. Rukawo ndikuona ruri kunyanyoiswa vanhu vari kuisana rukawo zvakadaro. Vandunzwa kuti vana vari kuiswa rukawo. Yes, unoti zvine culture. Inoti ukaenda binga ukandi. Yes, ukaenda sati unana binga vana unotona mwana anenge anodumwa muchiuno anditika. Dumwa chi? Mishonga yawo yeye. Anda unoona sei? Rona binga rinooneka vamwanisa kanenge nikiresa. Ridumwa. Ko vasikana vanoisa tu machuma chinogona kuti chuma chakagadzirwa ani mapona chintori nechi chotoreka chakatogadzirwa chuma ichocho kuti mimi komazigwe mimi kana komasparks mimi pamuda ngoti mwana makada ngodanana naye chiri momutambisa marara naye mimi momutambisa upenyu wenyu unosafa kusvika paupedzisira kusvika dumwa ira upenyu wenyu unosafa kusvika warora mwana upi ndisakunyidza pane mifembero kuti mwana wedu atambiswe Yes. Kana basa rako chero unondopera wewe. Une basa chichere wewe. Utori muofisi basa unondopera. Chero utone mari yakaita sei? Watambisa munhu akadaro, kachinji kana munhu yakatogadzirwa akakura akadaro. Basa rako zvinhu zvako zvinondotaka kutodhakwa namuchose. Kusvika wadzokera kumunhu upi? Vamoto sina unoripa. Yes. Ivo kuvana ivava kune vasikana vekuti unotoona kuti musikana yakanaka anodanana nevanhu nemafodhi rapta chichichi animaona but life yake inenge yakaoma. Asi mumwe anenge achingodai utoona atogara kuuplands akutogara kumadheudheu atone maproperty vanhu vanenge vakachenera. Chinoitika chekuti chipo imhanza iri pari mhanza yako ikavhurika wewe chaizvo ngomaziko makaziva vanhu vokutamba nawo munogara zvakanaka. Yes. Ndikaziva notamba nawo. Yes. Munogara zvakaita se zvakanaka. Izvo ane very good friend. Zvafanzwa kuti kuti Zigo muri kutoti muri kuita shamwari. Meita shamwari iri down. Iri poor. Anditeka. Like da kuvunza kuti munhu iye anokusimudzira here. I don't simudza sei. That's why ngara shamwari iri poor inosimudza sei. Andokona. Bosi munhu iye akufunga kuti ini chitotadza kusimuka. Woita shamwari iri poor ndimwaro kanotoriro zvake. Andokutodza kuti hangu masiko. Aune hapo ndotenge But I have this friend ansimudza ku Facebook. Yes, I know kuti imimi atikuona kuti imimika makatera it's okay makasumudzwa nasiko Facebook anditeka. Kurova kuti imi makatera munhu ari pamusoro. Makasumudzwa anditeka. Kurova kuti zviri right nokuti makatera matsimba emunhu ari pamusoro. Zasoti wakaita shamwariwo. Saka panozobalanza sei manje? Kuti yazonisimudza. Panozobalanza sei manje? Inini ndakatamba naye andika andisimudza because ana following yakawakura ku Facebook andika. But iye manje haana pano benefita manje. Ufana kuti mari. Choitika mukoma sparks. Chitakutamba zanje kuti chingoma sparks. Level mukoma sparks imuri mukutamba mushamwari wenyu chokwadi. Anovapanzisa. Zvo shamwari wenyu wakaramba wakadai iwo zoshwa Zigo apa napa akaenda se akandibatsira anditeka. Mangwana munogona kuti overtake Zigo anditeka. Asi imimi wamaifana zonano ndakabvaona apa ini Zigo pandasvika pa level ndawaika. Ni ndaona ndasumuka si level ndi kundisumuka ndikasvika napa. Saka muchidukwirewo donza yotamba. Musviko pati andokona. Saka vanhu vashoma vanokwanisa kuita se kuita zvinhu zvakadaro andokona. Yes, that's why kuti mwe munhu unogona nge yototi maticha wenje chaipa muri zvo atona na mota. Imunozipanda muri panze apa titika. Asakato kudzidzisa yasa atorina. Saka fana zongoyo uko kuti aticha wangu chi asivashoma ndaro manje aticha wangu yoka. Ndisvike level yandiri. Statement ndo rinofadza madeo forma. Rekola ticha sina mota. Ticha anenge achikurowa chikoro achiti apana chaonera muupenyu ubvada something ubvona ticha sina something chawaita cheche. Njewe ticha wangu ndakaona zvachitongo kwamakono.
ukashamisika chaizvo. Yes, saka ukona kuti Eh. ndoti nyaya yatota ezvipo nemhanza. Saka imataura nyaya dzevasikana kuti unozona musikana mukwadikirika bringa kwati auborodi wanditika. Nyaya kuti aishandisa wisdom. Ni plus aisi wisdom yake wegani ina Mwari mukati. Anditika. Netumushonga asikana chari ku. Asikana chari kumhanya. Like vanotouya isora kwedu tosouti isusu inzwaka munhu wese anototsika paanotsika wamotenda kumunamato like kwedu tobatsira vanhu kuti abandine mhene yangu ndoda kuti nyatsi kundipira pfuma tinonga tokusetera munamato inofanira kupusa mbijana toya tokupa munamato anditeka zvoita samunamato unongori kupusisa mhene inongori kuti aiwa ndo rudo love chete rudo rwakristiana chete obwarinemwa ngomaziko mkomasasa msori pane mwe munhu kuti zvozvega akangobata mari so tanga kufunga iwo wakabata mari so tanga kufunga kuti beauty ari kupi ndidye naye mari iwo ndi zvizvegerezo aizvizvega zvakadiwa shuga hanzi mbere mashopu manzi hanzi vanhu vakuti kuti hanzi unogona kuti uchifamba mutauni soka azongoti ndoda kutenga pauchi apa nengo nepauchi remwefoni hanzi munhu yanenge akatoromba baba pavanotenga imomo zvakaitwa nepana wakubvisada eze akane pauchi yake nyama eze abangoti hada munotenga ingo pauchi obva svika obva anotenga pauchi vanenge vachikudana kuti pane vanenge amudana anditeka anenge adanwa aya but imi mamunore muna madhara munotibaka inoita kuti tisango hakwa mumanziro because unoona kuti sometimes munhu anotenga mota iyo rinoshaya mota iyi ndakaitengerei ningi ndatengerei hembe iyi chinhu I don't need phone I don't need wangweri kana waenda amuna mateo inotodiwa nkomaziko kunge uri unayo pamunhu wechirume anditeka mufana kutimbo kupaiwa munamato iyoyo because like ipo paziko zetu papa mbona ndashamwari yangu ndokufarira munhu ari kunze kuti komaziko ndakutumirawo $500 imbo unazvokuita at the end of the day $500 unoona kuti uchingoibata chitobva watofunga kuti kuna mejuri baba mejuri nasorwa zvibhodhoro zvakaita sei baba andoonaka wakutoenda kutotora zvibhodhoro watiteka zvashambembe end of the day mari yapira kuti ndamboita sei vanditeka kureva kuti pane zvitoriko zvinoshandiswa ndati mutibatsira paizvongomfesi wangu ziko ona mfesi yakaita sei achienda kukanzuru obva atotora loan aziya atsvaga mota kwakudhara aziya tatana nemwe and 323 wemazda so aziya anga itori nyama panguva yacho itori boy itori mukore chende boy obva ati chimazda ichi chobva ramba kuenda kunemwe obva ramba pakazonga mfesi akaita chimwe chibhima so aziya ndotochiziva chichi 518 hanimbochikangana chibhima takaita 3 days kuenda kwaWhatsApp tatazonge taapakati apo manje wana kwaWhatsApp vasazive kuti tiri kupi wari kunoka wasi kuziva kuti chi network haisikuita vatazachasatati mafoni but ukuona munhu wekuti anga kangwara kwese uku achiramba dzimwe mota dzanitori boa achidziramba chinosindirwa azosangana nemumwe munhu baba mfese yengoti wangu ndaida kutaura zita rake mota inoyi last week waita munyama manenge nemwe radio isiri bo mota inoyi yange nemwe megi isiri bo kozoti waita munyama mani but mota inoyi chiri kunzwa angarova bad decision unoyanzwa kuti pane pane kudzingaidzwa kuripo uzati panotonombona zvavafana chiro mudzimba chamuchaimo unoti maya vaenderana baba vatiteka baba vaenderana maya vatiteka asi chichakaitika pane pakashandiswa mimedzi dzakakura ipapo wapindirwa muspirit yes mama one rekavhirikidzwa munyika ngomasipasi wangu ndorora mukadzi ane 60 years baba ya wapindiwa muspirit chichaimoso pana vanhu ogara nemambuya mukati baba asi kutumwa ndasamsima ninyanya tikutauratinyanya because vanhu ka tikutaura zviriko you know that saka wazati ani pane pakashanda something baba pane pakashanda tumudzi imi manje mimi tinoti kuri wakarovera amai vakarovera vatiteka abashande mudiwa ndopati kuti panonge pachishanda zvinhu zvakasiyana siyana pakuwina pakuwina munhu saka isusu tiripo nje kuti isusuwo tiitarisira kuti
unofanira kunge wakavhurika uchiona zvinhu zvikuitika ndopanzisa Sakupinda. usazvakafanira kuti zvakafanira chero nemudzimba chaimo murume unonoka kuona kuti mukadzi wangu akundichita that Zvinoonekere. baba next zvanga itinoti baba vakakurozeka asi watodzotoita mukadzi wangu aite izvo Muntu umwe ina ndisanambosangana nemurume one cheche anoti mukadzi wangu inini handimunzwise mafambiro anoita mukadzi wangu anenge anochita kana chii. Vese vanenge vachingoti inini mukadzi wangu baba hatomborina kana shamwari anenge angori padheni mukadzi wangu. Chinoitika zva ndechekuti chii asida kunyepera mukomasiku mukati mukuitika ma1 anditeka vese wakanza munhu aitanzi mukadzi wangu ari straight ino kuti chii iwe ndiuri kutemba nomukadzi wako woziva usikuona zviri kumagotsi kwako inini ndakaona choti pamukadzi tika choti mukadzi anenge akatokumaster unoona chii amene chichinoitika panyaya dzenyaya idzodzi dzotinetsei even wakapinda murelationship nemunhu ndozoti no ane munhu wake aiziya unotanga kutomuregerera kutanga kutomuchenesa pfungwa dzako takanodzikondishina atoba justification unoona anohura because maybe pane zvanenge achidawo but muna atoribo kureva kuti nyaya iripo ndeye kuti zvinhu izvozvo zvinotoonekwa nevari kunze andopanda iwo kwaona uzozviona muridzi wacho pane pabviwa kurefu baba azoti kune munamato yewo kuti wakarara iwewe mukadzi wako nyane zvaari kuita iwewe anototomuka usiku unozati ini sigo panapa inini mukadzi wangu panapa ini mudzimai yangu panapa kada kusimuka achitenda kana kutauni asina kunditaurira ndokonekeka ndatongofuna kuti aiwa uri kupiko ndadapinda ndiri kuzati uri kutauna nditi uri kuitii andokona kureva kuti pane munamato iwoyo utoripo ndapanzisa munamato kuti kutokuitira vanhu vakawanda vokunze anditeka bhozi munamato iwoyo havasi vakadzi chete chero varume wacho anditeka kuna vamwe varume vanotogadzira vakadzi vauti vakadzi asambosumudzana musoro andokona utonza kuti hasha murume wako asi kuya kurara kumba kupa ari kubasa iye atori kusamwe kwaatora andokona anditeka mukadzi atosumudzana chi musoro andokona asi kuti aisati sedu kazhinji techingotiwo rudo vanhu vanofanira ngova nokutrustana chete saka munokurudzira kuti murudo munge mine tumwe tunhu tunofanira nge turimo tokaiswa kuti aiwa munamato watogara munamato ndidiwa bhozi panoitika chakanaka pese apa chaike chakaita chakaipa kuati parelationship ipapapo panotowanika tupingaidzo tunotopinda ipapapo like that's why isi mukomasika achitamba tikadaiso tiri threeso sparks zigo inini masango kureva kuti tinokwana tofanira kuperera tichitambira uko hatifanira kutambirana kudzimba atiteka unoziva kuti iwewe munhu anogona kutotamba nemudzimai wako munhu wokuziva chaichairi pedyo newe iye ndiye munhu anoziva sikireti yako yese andokona vakadzi vana vadiki vakadzi vana vadiki asanya vakadzi angonozazive murume wako anochita iwewe murume wako tokuchita iwewe saka timuchite iwe andikona vangu vadikidiki unonza kuti mune ndiratidze oima evidence mukiona shuwa obva watoona shuwa ndizvi kutetika murume wangu anditi obva watorwadziwa obva wati aika nditoitawo andikona azvitawo nemunhu ari kurefu zvinotawo nemunhu ari pedyo newe kwati munhu achiri munhu ndisaka pedyo gaita kuti munhu anokuroya haasi munhu anobva kubritain uko usingazivana naye munhu waugara naye iwewe ndiye anokusimudzira mhepo ndiye anokuroya iye munhu iye ndiye anokupesanisa iye aiwa tinenge tada kuita tisvike pakuvhara yes pane fodya apa varimi mune munamato yamunopowo here varimi because vachibva kumusha ukoko kuna vanhu vanenge vachito vaine maredhiyo avari vatovatengesera mota dzakafa dzavari vatovatengesera dzavanenge vatatu vadzimaidza andi munobatsiro here vari munamato tinawo mukomasiku wokutoti tinogadzirira vanhu munamato wekuti vaitiwe zvakanaka namwari vange vachivhurikawo zvirimwa zvazvitengwa zvakaita se zvakanaka handimupona saka munamato tinawo wekuti varimi vatengesa fodya zvakaita se zvakanaka munamato tinawo tinawo munamato asi zoti ivarimi vacho vanofanira kungovhurika vanguva ine hamene chichineti ndausangana muno vamwe vari apa pachipusha kahori baba kanenge akatofa kasakarore kanomugadzira kanomiri warimi chita urimi wauya
andi nguwa ina itenga masofa futi ka andoziva masofa nomubhedha achitengwe nguwa inoiba ndo nguwa ino pane mubhedha nemasofa anogadzirwa warimi chete iwo kamudati mudimi every gore anouya kutenga masofa nemubhedha every gore wayatsona vanhu vada kuda vanhu bani vanafanira kuchangamuka pamasofa iwo sondasana muchembere kana mawana mari next time muka ndichakutengera masofa ndini because ini masofa angu ndenaye kumbakuka ndani almost kana 3 years now ndoona mabvisa kuti ndichamara ndikandichinjewochi masofa ndipinzewo mamwe asi unenge wadhonza nani nawo azvozvarimi manjeka nguwa ino ndiyo nguwa inotengeswa apa watengeserwa kachipa anenge achitodhura 5y 6y takabudisa masofa ngari amhomes wangu inini aizideni baba ndakaona zimuti tika zimuti rangoiswa rakangodaro zipuranga rangatone mutsasa rakanambopurunwa rinobviswa gavi ndaichiti masofa edu achirema zoize vandavhura so ndakaona zimuti ava maitombogara makakula hatisana pressurazo alright then mbiya tiri pambiya mubva mataura nyaya yehari kuti tapapi nehari ndotenda aiwa hari yapedyo kuti chiputike hari yapedyo kuti ndende nemurenje handiteka kunoputisa hari yedu yeye minamato yavanhu yakasiyana siyana yes mbiya ndikunza mukutaura kuti mbiya ndakanza mumaitanza mbiya hadziite dzinoshandiswa nen'anga chichi mbiya inoshandiswa kumasowe handiteka yes ndiyo plate yedu yekumasowe handiti yekuisira minamato yes saka chinhu chisina kumboshata chiameti imwe mbasi ndakaanza muchitisikaza nyaya dzembiya nomumwe munhu wamwari wanga munaye panapa achiti mbiya dzakadai munhu wamwari zvaitaura ndika ndievangelist Marufu vaitaura kuti zvoni Suspens mugananzara anova iye aita nemweya waJohani akauya chaakagona kusiyira vanhu chiwanhu zvese zvichiita zvechiwanhu ndozvakasiyira ana mbiya ana hari ana tsvimbo ndozvaakavasiyira ndo pakangopinda nyaya wakati chivanhu aiti zvine chekuita nechiwanhu uye wagara uri mudziyo unoshandiswa handiti chero kumapentecost vane tsvimbo dzavo dzavanadzo vafanira tsvimbo yechimuti netsvimbo yechisimbi kupentecost dziriko kufanana baba chizoendai muma1on1 maomeme dzinenge dziripo ndopaona ndikupaona ama 1on1 baba enda kambonamatira kuchechi kwedu kuzayoja baba dzinenge dzirimo handiteka ndakanamatira kuchechi kwedu kuzayoja nevamwenzi overseers otrivo blawaya ndichataura vakashaya so beiso rest in peace but baba enamata anga netauro ravo ranga rakatota baba tairohwa naro baba bodarezera jesu uchirohwa akababuendo panenge paine kasecret kavo ano zvakasiyana zvati pentecost nepostori handiteka zvinosiyana because asi dzasiona vazhinji vamwe mapostori mamapentecost atiri kutoona vazhinji vacho vamwe vachangana ana madzibaba anomapaona vazhinji vatotoona vamwe vachangana ana madzibaba asi vanozongochinja chi for the sake yavamwe vanhu maybe vachazonga vachikuonewo paplatform pangu vasina kunzwa nyaya yehari muhari umu mune chii mundiro alright muhari umu mune mapictures evanhu vari kunetsana vaiva mudzimba kuti dzimba dzedu hadzisi kufamba vanenge vachidaidzira kuti inini mereji yangu yanetsa ndozviri muhari vamwe vanenge vachichema kuti uda raki iri raki akaitira nezvaririri kuti uda raki rokuti uonekwe muno munaro saka ndingidai tuku anga chiri mupenyu tatomupa kamhinduro yaida ndingariwane kupika raki marawana kuda masango raki saka mune masite vanhu vanongoaite zvinhu zvekuvanetsa kunongwasakuisere like unongo negirlfriend yako unenge ine vanhu vakudaauchita chaizvo uda kugadzira kuti unomisa muhari imomo unomisa muhari imomo mune zvinhu zvakawanda zvirimo andikuona muhari mune zvinhu zvakawanda ini chiripo choti ndiri kugadzira kuti zvinhu zvive zvifambe zvakanaka chinhu chandiri kuita inini aino kuti kune mumwe munhu ari panapa anotanga kutoturikira kuti ukuisa vanhu muhari vanhu vakutoiswa muhari kuti zvinhu zvifambe zvakaita sei zvakanaka kuti vabikwe arume usati kana usati usati kana mereji yako sati yakusheka unogona kuona sezvinhu zvisina basa asi pazvinozokurwadza mambo paona kuti mawani
zvemarriage ndazvinzwa but toda zvegirlfriend ega girlfriend acho uda kuti urore here ameno zvinozoitika kumberi but toda kuti ambopinde mwari orai nokuti uri kumuda ehe kuri kuti panoiswa mwari munoiswa munhu wauri kuda muti umwe chandakazoona ka even nyange uyo une main girlfriend yako yauda uroora kana nemukadzi wako then wobva tatuma girlfriend kwaunenge uchiti hatuna basa chichichika unenge uchituda mutumwa toakuchita ya zviriko ndasiya kana iye mukadzi wakwangu ngatone boyfriend rake randoti akatifunga kana ava ndakaya kunorohwa nemurango vateka dairandirareki saka zviri kwese asi how do you feel ndaona nyaya iri kutrenda yamaloti amaloti nyaya dzamaloti dzinotyisa kuti maloti angona kuti pruna mai anosvikira vanava neprune avano chinoitika ndechekuti nyaya dzinge dzakadaro isusu tiri vanhu vamwari isangomira pakunamatira vanhu chete kuti zvifambe zvakaita se zvifambe zvakanaka ndimopaona saka chatiri kuda isusu toda kungotiwo isusu zvazvana maroti zvatinei nazvo izvi handiteka because already zvinhu zvezvitrenda inokuti mazano kutoenda mastori akaita se akawanda ndimapaona nditeka asi sentiri kuda nchekuti vanhu vabate panoponesa chete nepana Chiu Master isusu tiri kumira naChiu Master in the sense yekuti zvakaitika ende tinochema nemhuri yakada se yakarasikirwa nechi nemunhu aindastenda naChiu Master vari kunzi vanenge vakatoenda vakanoripa handiti vamwe vanhu asi zoti chero hurumende maonero angu yaifanira kupagadzisa kuti kana munhu achinge aita zvaanoita kumunhu munhu akaenda unoripa kureva kuti unenge watogasa chivanhu uye mhuri ikazvigamuchira kureva kuti bhozi kana munhu watoita dambudziko rokutsika munhu ufanira kutonge uchitogadzirisa chivanhu ini hangu my 2 cents ndeyekuti zvoni kana akanoripa akakwasa hapana chinhu kwasa kureplace munhu zvinogutsikana but at least anenge akaita se anenge akagona then chakubata Chiu Master nawo ndechekuti kana aidriver asina license ipapa pane pakaipa aiwa izvo zvinozoitika nzvekuti mutemo unotorawo side rawo handifika asi tiri kuti sakuna chisingaperi anopaona azoti nchimbodzoka papo mana uziva kuti zvafana chero pakaita accident tatindapinjisa panditeka azondine mubvunzo wangu inini mazimba tinengameka kuzvigaira kana tine utsinye watinawo inopaingoti zvapinjisa chiti asati nambotamboona vamwe vakataura vakafa mumota mume kuti vaitaurwa unzi ane matambudziko kuna nini anenge ari matambudziko zveshuwa asi tinisingavazivo kamutu asi da kubvunza painzi panga pana besigita mamusingamuzivi dairiwa bese unonge usingazivi zvakafanana izvizvi zvatozoti besigita saka uri saksi wakatonzi waita accident iri mumotikari rako vana vako sakomanisa havana chava basa avakomana ndo vanonzi vanoparara vanotsakatika uyu ndiye anosumudzwa zita uyu ndo watochema zvafanana nepakafa jinini asi kupona pari fair ipapo no apasi fair but asi fair but choti kanje kuti vanhu kazhinji kacho ndika vanenge vachanosympathize indikuti kana matambudziko aitika pamuserebhu anditika aita dambudziko wanga nawo imomo washanda nawo tinofanira kuzviita tinofanira kuzvibata sechinji chimwe chete nokuti tese takafanana ndizvozvo zvinofanira but vanhu manje chavanozoita manje vanozoyanochema munhu wanoziva ende ipapa ndo pandoti chiona da kuti muone pamwe pakakosha pekuti tatenda pinjisa akaparara handiti do you know kuti dai tatenda pinjisa akararama vamwe vofa saidha ingadai ari kutonanga kujeri achinzi ane mhosva yaita se culpable homicide kana kuti vanhu ingadai vari kutomuti akangobuditsa album chete rikangobuda toziva kuti akaita se saka zvinhu zvacho kwese kuita se aiwa ini pane nyanga muzane nepapingomaziko pokungotika tinofanira kungoti kana dambudziko raitika kuvanhu tochema vese zvakafanana uona ndikupaona asi ini ndirize noenda ndabvunza apa ndokutovhara kwedu uko kuti pakatarisa Chiu Master pakaoma aiwa anongoitwa munamato chete zvatopera nyaya ita se yofamba zvakanaka yobva yapera nditeka vamwewo vakatarisana nematambudziko kwete exactly like iri but unenge unyatsona kuti pandimire pakaita se pakaoma ndokunange mhosva ndakatoipara asi munhu wese anonzwa mwoyo kuti manambaka dai mwari makonditiro something munobatsira here ba ipapo tinobatsira mkomaziko totobatsira kwete michanaba totobatsira matambudziko akadaro tosangana nawo mukati asi tichimabatsira kuti aite se
afambe zvakanaka areruke handiteka asi uchisina unoripa andimapona Uri uchisina unoripa handiteka mashoko enyu ekupedzisira mutumwa tichienda isusu kuti isusu vanhu vauya kuhari vapinde muhari handiteka tipedzise hari handiteka ende 2 oitange hari chinoitika ndechekuti chinoitika ndechekuti chii isusu vanhu ngavasazonyanya kutidzikisira mapostori handiteka ndona mapendakosti anenge vachitoti mapostori vanhu vepasi avatisi vanhu vepasi handiteka tikangofanana mapostori aramba mawani handiteka bhozi minamato zhinji ngatinongoshandisa imwe chete asi chata kuda nje kuti isusu iyo mukomasigo makarwara tiri kuona mapostori kana mainza kuhwara chaizvo chaizvo kana iyo sparks ukanatsa kuhwara tokuona mapostori 2 vanhu vese munototi achichitu wenyu vana tinenge tinavo kwedu kuti nechivashandira mumawanonwano kwemi makanyatsorwara tokuona aiwa inini ndotofira muchipostori ndimaninitori amuyopinda kosi baba inzwaka kupenda kosi inzwa mukomasigo kupenda kosi ndokokuparidza handiteka nokungoti fire iwe ngatisire munhu anorwara pamoni ini mongoti patsire maprofita chete mapenda kosi maisa 3 apa imo ndipa ndiri 1 mondipa munhu apa tikuti anorapa munhu achipora ndiyani nguva iyo tikutoda kutozviita zvite testei it's okay testei ende tobva tati muchinda wewe ari kunzi wewe ane dambudziko rei handiteka iye wokuti akaenda kunoromba uyu tiri kumuda nokwatiteti udaiwa tiri kuwada futi mapedza masports otherwise tikavashaya ndichazovatsvaga inini avatsvagei apa ngavambongaba chimbodhilai navo but makaona mava tichavatsvaga isusu toya navo uyai nawo tiripo tovagadziriswa pacouch iro tichivati ladies and gentlemen tapedza namutumwa masango tichawapa show yavo inenge ichinzi with mutumwa masango because panapa vanogara varipo maita basa mutumwa ndotenda mukomasigo tenda mukomasparks thank you very much marakite zvakanaka tiri kuzviona kuti muri kuchengetwa amendahama here kana kuti alright and with that we are out